takaenda pa mute munenge muri pa mute. Yes, toda kusiya chete mufundisi Chivaviro variwo vanenge vachinzwika. Hatidi kumisa a word, saka tose tikati siya kunge kana takuda kuvapururudzira kana zvanyanya kunakidza mazvita mufundisi Chivaviro ndokusiyira nguva. Ndoda kutenda titende Mwari vatiwanisa mukana uno wekuti tisangane zvekare panguva dzino. Ndinoziva kuti ikoko kuAustralia Adelaide zvichida dzava kuma2 masikati, kuno kwatiri kuDallas dziri kuma12 pakati peusiku vanhu vakarara. Asi ndinotenda Mwari kuti kune vasvinurira shoko kunyika yeZimbabwe. Ndinoziva kuti ava mangwanani emusi wesvondo. Ndiko kunaka kwaMwari, ndiko kurongeka kwaMwari. Ndichada kuti ndingowana confirmation yekuti tiri kunzwika zvakanaka, loud and clear, tichigadzirira kupfuurira mberi. Ndoda kutenda DS amukata, ndoda kutenda amagwanyamwanya gosa, ndoda kutenda kereke yose yeku Adelaide United Methodist Church nevaenzi vose varipo pama platforms iwaya. Ndichingamidza vese vari paZoom. Ndinofunga kuti tiri kunzwika zvakanaka. Kana pakaita dambudziko resound, please just let us know. I also thank you so much. I also want to appreciate, because at the same time I know kunoku tine zvekare chimwe chaunga chakakura chaizvo vari kuuya, vari kuungana from our Facebook platform. I have seen now there are more than 50 people already. I know there will be hundreds there who will also be watching this live. Saka toda kutenda Mwari nekuda kwechita chose. Ini ndiri kungotenda kuti haisi tsaona. It's not by accident that we are gathered here, and it's not by accident that the Lord has allowed us to be able to hear this word. The word that the Holy Spirit has imparted upon my spirit. For those of you who have just joined us, especially those who are watching live on Facebook, you may have missed the key scripture, the theme scripture, which is Matthew chapter number 21, from verse number 18 to verse number 22. Matthew 21 verse 18 kusvika pa 22. Saka ndoda kutenda zvikuru. I am seeing right now, Gosa, so many people from different parts of the world. I've seen people confirming from South Africa, Zimbabwe, Botswana. I'm seeing people from all over the United Kingdom, United States, even from China, from Asia, and from the United Arab Emirates. I want to welcome everybody. And I know by the grace of God, we have been allowed to stay the night and wait until this time comes. Mwari vachitira zvakanaka. Saka ndiri yose norukudzo tinodzorera kuna Jehovha. Tinamate. Baba, ndinokutendai muzita raJesu nekuda kwomukana uno. Mweya Mutsvene, chitaurai izwi ramunoda kureva pakati pevana venyu. Chamunoda kudzidzisa chidzidziswe, uye chamunoda kuti chibatwe chibatike, nokuti shoko renyu harigoni kudururwa pakati pedu rikadzokera rakadaro risina charaita kuzadzisa zvaratumwa. Shoko renyu Mwari ngaribate mweya yevana venyu muzita raJesu weNazareta. Amen. Ndoda kutenda muverengi vaverenga zvakanaka chaizvo. Ndichada kuti ngowedzerawo kuverenga zvekare one scripture, although I will refer to quite a number of scriptures during the course of the sermon. Ndichada kunge ndichibata mama scriptures, asi handichaverenga ndiyo yaverengwa iyoyi. And then I also want us to go to the Old Testament, chapter number 3 of Genesis, verse number 7. Chapter number 3 of Genesis, verse number 7. And the eyes of them both were opened, and they knew they were naked. And they sewed fig leaves together and made themselves aprons. Tikazodzika nayo pazasi
pane patichazoda kunobata, but I'm not going to read it. You can just take it down a bit, but patangoda ndipapo kuti tiverenge iko zvino kuti zvino vakasonanidza mashizha omuonde ndobva vazvigadzirira zvokufuka kana zvokupfeka. Alright. Musoro wataurwa naGosa ndiwoyo. Muonde wacho kubva ngaungooma zvawo. Ndio musoro watoda kufamba nawo nhasi. Muonde wacho ngaungooma zvawo. Panapa paita nyaya yataurwa yaJesu nevadzidzi. Panguva idzi inguva dzavakanga vari pedyo neJerusaremu. Zvino Bhaibheri rinotaura richiti pane pavakabuda Ishe akasiya vadzidzi ndobva aenda kuguta rainzi reBhetania o Bethany. Akagara ikoko. Zvino mangwanani wakada kudzoka muguta guru. Achidzoka muguta Jerusalema, ndipo pakunonzi neBhaibheri, zvino wakanzwa nzara. Ndobva aona muonde ari kure. Ndobva aona mashizha. The Bible is saying, asvikapo he saw nothing thereon but leaves only. Achitarisira kusangana, vanoziva muti unonzi muonde, munoziva kuti kana isiri nguva yemaonde, azvireve kuti apashayikwe maonde pamuti, tunowanikwa, tunenge turipo, twakaita green, twokuti chikabatwa chikasvinwa unogona kuwana mvura, unogona kunwa mvura yacho inobuda patwuri, tunenge turipo all round. But kana yazosvika time inonzi time yemaonde, iri kunzi neBhaibheri, nguva yemaonde yanga isati yasvika. Time yemaonde inguva yekuibva kwawo, saka anonochinja kala, otanga kutena purple and brown. Ndio inenge yasizini yemaonde, akudyiwa achinzi aibva. Panguva yaasina kuibva, ane mvura yaanoburitsa. Zvino vanyori nevanzveri veshoko vanofungidzira kuti iyo imvura iyi, nekungove nesaini yekuti zvimaonde zviripo, paigona kuwanikwa something chekuti Jesu vaigona kupedza nyota pamuonde, kunyange nguva yemaonde yanga isati yasvika. But Bhaibheri panapa pariri kundiitira zvakanaka parati, paakasvika akangoona ari mashizha, akaona uri kure, akafara kuti zvino ndaakunosangana nekupedzwa kwenyota, rwendo rwareba. Achinosvika apo ndo paanonzi neBhaibheri, wakawana mashizha, akapfumvutira, akati zvino nyota yapera. Kwakunosvika pamuti kutarisa, hapana kana sign, kureva kuti shizha rapfumvutira, raita green, richiratidza ari kure kuti pane zviripo. But azosvika pasi pemuti, ndo paanonoona pasina chiripo, achingova mashizha chete, kana sign yeonde rimwe chete kuti awanewo chingambatsira. Bhaibheri ndo parati kuna Mark, mukazoenda kuna Matthew, anotaura achiti akatombopinda muguta, akasiya ataura mashoko, akapinda muguta, ndobva azodzoka akawana muti waoma. But kuna Mark panapa pari kubva patonzi akabva atotaura ipapo akati, let no fruit grow on thee henceforward forever, and presently the fig tree withered away. Kureva kuti kuna Mark wakaoma ipapo Jesu ndobva atoomesa. Zvikanzi vadzidzi ndobva vatarisa, they saw it, they marveled and said, how soon is the fig tree withered away? Zvakurumbidzika kuitika zvakadini kuti vaone chakadai, chiitiko chakadai. Jesu ndobva ati kwavari, imi munodaro nokuti mune kutenda kushoma. Kana dai maizonge muine kutenda kwakakura, hamaigona kungoomesa. Ndopatiri kudapa. If you have faith and doubt not, you shall not only do this which is done to the fig tree. Kureva kuti power rekutoomesa, Jesu ari kuto acknowledge kuti nemiwo mukaita kutenda kwakakura, munogona kutoomesawo miti iyi miondei. Asi kwete izvozvo chete, obva ati, but you shall also say unto this mountain, be ye removed and be cast unto the sea, and it shall be done. Chiri kunzi mountain panapa kutaura machallenji atinosangana nawo, atinotarisa paupenyu, toona kuti iri rakakura, ndo makomo chaiwo andasangana nawo. Jesu vari kuti hamusi kuzongoomesa miti chete,
but nemakomo ari muupenyu hwenyu mune power rekugona kuti ribve panzira richienda kwarinonokandwa kure muchipfuurira nerwendo. Tinavo vane makomo avakatarisana nawo, panga pachitaurwa rimwe gomo rinonzi korona panapa ranga richinamatirwa. Jesu vari kuti hamuna simba rekuomesa miti chete, but munaro rekubvisa nemakomo amunosangana nawo muupenyu hwenyu. Nhau yangu panapa ndobva ndapa musoro wati kana zvakadaro muonde wacho ngauome. My God, Jesu panapa chiri kunyanya kunakidza ndechekuti havasi kuti kuomeswa kwemuonde itori problem. Vari kutoti chinhu chamunogona kutenge muchitoita nemiwo mukange maita faith. Kune mionde inoda kuomeswa mulife yenyu, but muonde uyu mancho une problem yawapa. Tisati taenda pamionde inofanira kuoma paupenyu hwedu. My God, may God help us here. Muyamseni ngatibatsire. Tisati tasvika pamionde inoda kuomeswa in our lives. Ndoda kuti tione problem yakaita muonde uyu. Now, ari kure, he saw the leaves and the leaves were green. So it looked as if there was something on the tree. Achisvika pauri, he discovers there is nothing, there is not even a single fig. But here is a language. Now, this is something that I want you to check. If you go to Matthew chapter number 11, I'm not going to read it now, because this is where you will find the same story reported according to Matthew, the version of Matthew. The version of Matthew will tell you, kuti Jesus answered and said. Matthew chapter 11. The Bible is very clear about it. Rinoti pa akashika akaona muti, akaona mashizha, akashaya maonde. The Bible clearly says, then he answered and said. Then he answered and said. Kuna maki ndoda kuti tinyatsoitarisa zvakanaka panapa. This is the word of God. Now, ukaenda kuna Mark chapter number 11. Chapter number 11. Ndoda ndikupe verse racho mubve maritarisa. You take it from verse number 12. Mark chapter 11, verse number 12. And seeing a fig tree, verse number 13. And seeing a fig tree afar off, having leaves, he came, if haply he might find anything thereon. And when he came to it, he found nothing but the leaves, for the time of figs was not yet. And Jesus answered. That's verse number 14. Mark chapter 11, verse number 14. Write that one down. And Jesus answered and said unto it, no man eat fruit thereof hereafter. And the disciples heard it. Jesus answered. Jesu vakapindura muonde, vati atina kunzwa mubvunzo kana statement yakataurwa nemuonde. Bible rangomhanya chapter number 11 yaMark verse number 14 ikati Jesu wakapindura muonde akati ndo pane nyaya yedu manerano kana kuti mangwananano kana masikatano depending kuti muri kupi. Jesu ndokupindura muti. Kureva kuti muti une statement yawakareva kuna Jesu, because the Bible dai muti usina chawakataura, Bible ringadera risina kuti Jesus answered. He is answering to the tree. The tree has said something. Saka nyaya yangu inotangira pakuda kutsvaga kuti chii chaizvo chakataurwa nemuti chinozonzi neBible. Zvino Jesu wakanopindura muti. Chii chawakanga wataura. Now, here is what I pick out from the scripture. Here is a revelation that I pick up from the scripture. Kana muti wakataura kuna Jesu wakazouomesa. Zvinoreva kuti une language wakataura. Jesu ari kure vachiona mashizha ari green, but vonosvika voshaya maonde. That's a language. And when that language was depicted and portrayed unto him, then he answered to that language. And what was the language? Ndo inotidzorera kuna Genesis chapter number 3 kuya kwandapedzisira kuverenga kuti Adam na Eve. Oh my God, Mwari ngawatibatsire kutsanangura chinhu chinzwike. Adam na Eve vatadzira Mwari mugarden. Bible rinoti zvino vakapiwawo nemuonde mashizha avakasona ndokubva vapfeka zvavaipfeka. Zvavakasona zviri zvemashizha, Mwari ndokuchizouya
vachikurukura navo Mwari. Bhaibheri rinoti Mwari ndokutozovabatira mhuka, ndokuvaurayira mhuka, ndokuriplesa nguo dzamashizha, vachipiwa nguo dzeledha. Ndo vanhu vakatanga kupfeka ledha yokutanga, vakaurayirwa mhuka naMwari, ndobva vapfekedzwa ledha. But ledha iri kunoriplesa nguo yapiwa nemuonde yemashizha emuonde. The Bible is very clear. Anga ari mafig leaves avakashandisa. Saka leather ichipfekwa iri kuuya ichinoreplesa chakaiswa nemashizha, because mashizha akanga aripo pakunge ari green achioneka. Paanoisonanidza achinoipfeka, ichangopfekwa inoratidza seyakanaka iri green, inoyevedza kuona. But zuva rikanorova pamashizha, mashizha anotanga kusvava, anotanga kuluza color, anotanga kuluza shape, anotanga kuluza form. At the end, Adam muchifunga kuti chamapiwa nemuonde chinogara. Munozochiona after a day, after marohwa nezuva, kuti chamapiwa nemuonde hachigari. So Jesu tiri kuzonosangana nemuti mumwe chete zvakare. Kuna Jesu muti unotanga kutungamidza mashizha. Waisa mashizha, Jesu ndokusvika, ndokunoti vachinowana muchero wekudya, ndokushaya muchero, but vamboratidzwa saini yekupfumvutira kwemashizha ari green. Kureva kuti the same language yakapiwa Jesu yanga iri yokuti Adamu naEvha, madzitateguru ako, takamapa mashizha. Muonde uri kupa mashizha pane kupa mafruits, and that was the same system yakashandiswa pana Adamu naEvha. Vakapiwawo mashizha pana fruit ravakapiwa. Oh my God, I hope somebody is going to hear this. Muonde une language yawataura kuna Jesu yekuti takazviita kare, hauna kutanga nhasi kuprovide mashizha. Jesu uri kuomerwa nekuwana mashizha but pasina mafruits. And this is what we are saying tonight. This is what we are saying this morning. Mionde basa rao, kune mionde iri kungotungamidza mashizha. Yobva yataura kuti madzitateguru enyu ndo zvatakavapawo izvo. Mbuya vako ndo zvavakagara vachiita, ndo dzimba dzavaingogara. Baba vako ndo dzimba dzavaingogara. Sekuru vako ndo bhutsi yavaingopfeka. Amai vako ndo kamuchatiro kamuwanirwo kavakangoita. Unokutungamidzira mashizha because itradition ndo kwazvakabva. But Jesu uri kuti kana watungamidzirwa mashizha, iwe uchida fruit, iwe uchida chekudya, uchida chinopinda mukanwa chichidyiwa, kwete shizha rinoonekwa kunze, zviri nani muonde wacho ngauome. Kana muonde usingagone kuprovide fruit, zviri nani muonde wacho ngauome. Kana muonde usingagone kuprovide chiri sustainable, zviri nani muonde wacho ngauome. Kana muonde usingagone kuprovide chinolasta, zviri nani muonde wacho ngauome. Panapa ndiri kutsvaga vamwe vanoti, o Jesu, ndaneta nekutungamidzirwa mashizha mulife yangu, ndaneta nekutungamidzirwa mashizha mulife yangu. Kalife kekunzi mashizha anokandwa pamberi, ini ndosara ndisina chandinobata chinodyika, ndosara ndisina chandinobata chiri fruitful, ndosara ndisina chandinobata chinogara, ndosara ndisina chandinobata chiri relevant, ndosara ndisina chandinobata chinooneka. Jesu ari kuti kasystem ikako ngakapere, kana zvakadaro muonde wacho ngauome. My God. Yakatambirwa vana Adamu kusvika Mwari vavariplesera vega. Ndiri kutsvaga imwe hama nhasi inotaura kuti ndaneta nekupiwa mashizha asingagari, ndaneta nekupiwa mashizha anora, ndaneta nekupiwa mashizha anooma. Vanhu vanombonona kunge life yangu zvinhu zviri kuda kuendeka. Vanhu vanoona life yangu kunge zvimwe zvinhu vachiona so zvichatanga kuitika, zvinotaridza kuti zviri green, zviri kufamba. But vaAdhamu vangu, panongorova zuva parinobuda, parinononyura, hazvichapfekeka. Pane vanhu vakatungamidzirwa mashizha nemionde mulife, vakatungamidzirwa zvinoyevedza zvichatanga, but pazvakagara zvarohwa nezuva, vakaona kuti hazvipfekeke, kusvika Mwari vakutozopindira kupfekedza leather pachavo. My God. And the same language, Jesu vakati muonde wajaira. Jesu vakati muonde wajaira. Zvavakaitira vana Adhamu hazviitike pano.
ndiri kutsvaga imwe hama inotaura kuti iwe nhamo wajaira, ndiri kutsvaga imwe hama inotaura kuti iwe mweya unodzimaidza upenyu wajaira, ndiri kutsvaga imwe hama inotaura kuti zvakaitirwa mbuya vangu hazviitike kwandiri, inotaura kuti zvakaitirwa baba vangu hazviitike kwandiri, kana mai vangu vakapiwa mashizha pasina michero, ini ndiri kuda michero, kana muonde wacho usingakwanise kupa michero, zviri nani uome. Ndaneta nekutungamidzirwa mashizha mulife yangu, ndiri kutsvaga anoti ndaneta nekutungamidzirwa mashizha mulife yangu. What I want right now are fruits. Ndiri kuda mionde, mashizha kwete. Kana usingagone kuprovida, kana usingagone kuprovida maonde, ngawuome, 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 zviri nani uome. Zviri nani kufamba kunopinda Jerusarema ndichiziva kuti ndine nyota, pane kufamba ndichiratidzwa zvinhu zvinoratidza sezviripo nyamba hazvipo. My God, my Lord. I don't know if I'm speaking to a church right now. I don't know if I'm speaking to somebody right now. Ndiri kutsvaga hama inoti Jesu ndibatsirei, inoti Jesu ndibatsirei. Muonde wese uri kunditungamidzira mashizha mulife yangu ngauomeswe kana usiri productive. Every relationship isiri kundipa mafruits mulife yangu ngaiome muzita raJesu. Every business plan yandinayo partnership kana iri yemashizha chete isina mafruits, zviri nani iome. Timirire inobereka, timirire ine mafruits, timirire inopa results, timirire inopa zvinobatika. My God, I hope I'm speaking to a church. I hope I'm speaking to a church. Kune dzimwe relationship so dzaunoitonyatsoona kuti mukomana achitanga nemusikana vachitanga, akatanga achimboendesawo kakati gati dai ngati anonyatsoona the first 14 13 days, the first 2 months 3 months, so vanhu vanenge vachita zvino ndazozviwanira uyu apa zvino relationship yakutofaya iye zvino zvakutozonyatsoita kana kuna ana tete akatokumbira kunokudzwa kana kuna ana mbuya kana kuna nani zvese uchitarisa, so unenge uchipiwa picture yekuti wakupinda mushuga, wakupinda mupfu, wakupinda murufaro, wakupinda mupeace. Kana netunhu tudiki diki tumwe twaunoita tuma mistake tunenge chikunzi don't worry, no don't worry. Muri kukandirwa zvenyu mashizha vatete, muri kukandirwa mashizha bamukuru, muchitarisa muchiona zvakapfumvutira, muri kuona kuti zvinenge zvichafaya panapa, zvinenge zvichaita right. But what I'm saying to you, kune vazhinji vakakandirwa mashizha iwayo, vazopinda pasi pemuti, vakaona kuti muti wacho maiwe mashizha chete, hapana chinobatika chiripo. 6-7 years dzafambika, 8-10-15 years dzafambika, hapana chiri kubuda chine musoro. Jesu ari kuti une power rekuti kana zvakadaro zvisina michero, marriage isati yaitika, muchato usati waitika, muonde wacho ngauome zvawo, ngauome, ngauome, ngaugare waoma, ngaugare waoma, ngaiome relationship yacho kana zvisina michero mukati. Jesu, by the power that you have given us through this scripture, I declare and I decree, yes, a relationship inozopinza munhu mukuchema, inozopinza munhu mukushungurudzwa, inozopinza munhu mukutambudzwa, yes, iri kupa mashizha kuita kunge zvichanaka mangwana, kana isina michero ngaiome nezita raJesu. My God, kune ushamwari unofanira kutooma. I don't know, kune shamwari dzimwe dzekuti achitanga kupinda mulife yako, so anoita kunge shamwari kwayo, aita kunge shamwari ichamira newe, aita kunge shamwari ichagara newe ichikuitisa zvese chese chauno expect out of friendship zvichauda zvakanaka. But kune ushamwari hwakatungamidza mashizha wokuti munhu akafunga kuti ndazomuwana best wangu panapa, ndazomuwana, but unozoti unotanga kureverwa makuhwa nemunhu mumwe chete iyeye, otanga kunokuchera nekuseri munhu mumwe chete iyeye, otanga kukutiza munguva dzaunoomerwa munhu iyeye, ndopaunoona kuti oh my God, takakandirwa mashizha, hapana kana mafruits. Jesu ari kutaura kuti une power right now nezita raJesu. Declare kuti ushamwari hwese husina mafruits, ushamwari hwese hwekumorwa, kune vanoita ushamwari hwegomarara, wokuti paunenge une zvinhu munhu ndopaanoda kuya padhuze newe, ndopaanoda kuita anozemberana newe,
asi basa rake riri kumora nekutapanura nekubvisa nekukwachanura chauinacho chine basa. Paunezenge usisina chunhu ndo paunotizwa ndiri kuti nezita raJesu nepawa ratapiwa nevhesi ushamwari hwese hwakadaro mulaifi yako ngauome. Muonde wacho ngauome. Kana usina mafurutsu, kana uri ushamwari husina zvibereko, ngauome nezita raJesu. Zviri nani kunze handina shamwari, zviri nani kunze handina, zviri nani kugara ndichinzi handina. Oh my God, pane kutungamidzirwa mashizha. Oza nomunhu anenge achikuona so vanenge vachitofunga kuti vagere zvakanaka, agere ane shamwari yake ningi, vane ushamwari hwakanaka nokama hwakanaka, nyamba haasi kuziva kuti no muri kungoona mashizha ekunze, mukati hamuna kana muchero, mukati hamuna kana muchero. Ushamwari hwese hwakadaro nezita raJesu, nezita raJesu, zviri nani kuita one ari ega pane kuita dutu remasahwira asingagone kumira newe, asina kana zvibereko mulife yako. Jesu ari kuti you have power kuomesa mionde yese yakakutungamidzira mashizha. My God, my God, kune zvinamato. Handise pega pega pandotaura nyaya yehana yangu inenge ichita kurova chaiko chaiko. Kune zvinamato zvinotungamidzawo mashizha mberi. Kune makereke okuti munotungamidzirwawo mashizha mberi kuti ameno zvinoita sekunonzi denga racho ratopindwa pano pasi, mapromisi anopihwa, zvivimbiswa zvinoitwa so, but munhu azopinda agara ozoona kuti my God, hapana kana muchero. Takakandirwa mashizha paFacebook, takakandirwa mashizha paTwitter, takakandirwa mashizha paWhatsApp group, but wazonopinda mazviri ndo paunoona kuti hakuna kana chiri kukura, hakuna kana muchero uri kuwanikwa pauri, hakuna kana chimwe chete inotaurwa naPaul, the fruits of the spirit, hakuna kana chemweya chiri kukura mauri, hakuna kana chemweya chiri kuberekeka mauri. Now, declare you have power. God has given you the power to declare and say, Muonde wese urikuisa mashizha in my life. Ngawuome. Ngawuome. Zviri nani kunze apa hapana muti. Toziva kuti apa hatitorina zvachose pane kutungamidzirwa mashizha. My God, kune mapartnership. Ndosati vanhu varapa vazhinji mazuva ano vari kumhanyisana nemabusiness, muri kumhanyisana nemabusiness, muri kutenga, muchitengesa, uchibatana nemunhu unotanga kuita zvinhu zvako zvakanaka. Kwozoita mumwe anongouya kuzobatana newe, toda kubatana pamwe chete, handine mari dzangu, ndine chinyi, obva akuratidza mabank accounts, obva mubva manobatana kuita ukama kuti yes, this is good. But kune vanhu vanonotungamidza mastatements, maaccounts, maoffice nechi, zvinhu zvisipo just to get close to you. And when you are close and when you get into the partnership, ndo paunozoona kuti ndiwe wega uri kushanda. My God. Ndo paunoona kuti imari dzako chete dziri kushanda. Ndo paunoona kuti ndiwe wega uri kuprovide transport, ndiwe wega uri kuprovide labor, ndiwe wega. Kune mapartnership ekuti munhu agere newe pasi akakuti hande kulunch tinodiscussa business, munosvikogara kana kudhina tinodiscussa business, kana kubreakfast agoburitsa mari anokutengera breakfast ye$200, $200 US kana $300 US, ugona chikwama chichibuda chakafuta kana kuti no don't pay, agoburitsa mawallet achibhadhara achita sei makadhi, ugotarise kuti my God zvinhu zvakuzofamba, business rangu rakusumuka. Nyamba matungamidzirwa mashizha vatete. After some time mapinda mazviri ndo paunoona kuti maiwe ndiri kushandiswa, hapana kana michero iri kubuda, angori mapartnership akaitika akuti vanhu vakutonetseka kubuda mari nekuda kwenyadzi. Zviya zvinonzi nevechishona hanzi zvino wakadya uroi nokunyara, wakungodya uroi nekunyara, but uri kunyatsoona kuti partnership yandiri mairi business hapana zviripo, ndini ndega ndiri kuita zvese. Jesu ari kuti nhasi you have power to kneel down on your knees and say, Lord, omesai mionde yese yakatungamidza mashizha in my life. Mapartnership yese. Ukaenda kuna 2 Chronicles chapter number 20,
ndoda kuti uinyore pasi, you go and read it. Vazhinji havazoti vhesi rakadaro ririmo mubhaibheri. 2 Chronicles chapter number 20 verse number 36. 2 Chronicles 20:36 irimo mubhaibheri. My God, ndopaunonzwa kuti Jehoshaphat mambo waJudha waidiwa naMwari wakanobatana naAhazia mambo waIsraeri. Mwari vasina kuzvirekomenda, Mwari vasina kuzvipasisa, Mwari vasina kubvunzwa. Ndobva shasha yaona munhu akanga ati ndine ma-resources. Bhaibheri rinoti vakaenter into a partnership yekugadzira zvikepe paEzon Geber zvakanga zvichienda kuTashish. And the Bible says in that scripture, from the day they united, from the day they partnered, kuti shamwari ngatirove zvikepe zviende kuTashish, zvinonzi hakuna kana chimwe chikepe chakazombosumuka kubva paEzon Geber chichienda kuTashish. Kureva kuti previously Jehoshaphat achiita zvinhu zvake ega, zvikepe zvaisimuka, waiita nepesi yake, zvishoma zvishoma izvo zvaiita. But vana vaHazia ndokuya vakati aiwa isu tine ma-resources, ngatigadzire zvikepe zvikuru tidii. Zvichipinda paya hakuna kana chimwe chakazombosumuka kubva paEzon Geber chichienda kuTashish. Kune mapartnership akazara mashizha echionde-onde. Ameno kana paine munhu ari kundinzwa, kune zvinhu zvauri kufanira kutodeclare iko zvino. Kune mapartnership auri kufanira kuomesa. Kune mionde yakakuisira mashizha yawakuona iko zvino kuti I made a very big mistake uniting and combining with this person. Kana kutuma munhu uyu kuti anondibatsira chakati pamwe iye hama kumusha uko. Kune vazhinji vari kundiona panapa ndoziva kuti muri kuAustralia ari kutuma munhu kumusha kuti ndibatsire ndoda kuvaka enda unonditengera chaka. Ene zvino wakunyatsoziva kuti mari dzako dzese dzauri kutumira dziri kudyiwa, iye hafu iri kushanda, hafu munhu achidya, hafu ichishanda, hafu munhu achidya. Ndo pari kunzi pano naJesu une power zvekuramba ungonyara, nekuti iye hama kune zvimwe zvinofanira kungoomeswa. Toti regedza tichengetedze edu ukama hwedu zvisina madhiri emari mukati, zvisina kutumana kuita zvinhu, tingoramba tiri sekuru nemuzukuru wane ukama hwakanaka. Kune zviri kunzi naMwari mapartnership akadai. Declare with your mouth, omesa mashizha ese, omesa mionde yese iri kukupa mashizha in your life. Kune mionde iri kupa mashizha muupenyu hwako iri kunzi ngaiome. Kune vanhu vanoenda kumabasa, ndino kuti kune mabasa anopromisa, so munhu achisvika painterview uchibva waudzwa chakati wazoti chazodai uchifambiswa chiroiswa tuwai pakambani uchidi funga kuti zvinhu zvichafamba. 2-3 months down the line kana nemasalari acho haachabudi. Pane paunofanira kudeclare kuti Mwari, kana basa racho riri rechionde-onde, muonde wacho zviri nani ugare waoma, zviri nani kunzi handisi kuenda. Pane kuenda, pane imwe hama yangu yandaitaura nayo musi uno achiti ndaane 3 months handina kupuwa kana salary kana mari yebhazi ndini ndinongobhadhara, yechakati zvese ndakuita basa rekukwereta, ndakutotya kusangana nevanhu nekuda kwezvi. Zviri nani kunzi hausi kuenda kubasa kwacho, muonde wacho wakaoma zvawo. Zviri nani basa racho riomeswe kunzi hakuna, handina chunhu, pane kutungamidzirwa mashizha ema-promises and you never get to realize. Oh my God, I hope I'm talking to somebody. Kune mabasa echionde-onde. Oh my God, dai Mwari vatibatsira. Kune dzimwe nzvimbo apa ndo panorovesana. Ndino kuti kutori nedzimwe nzvimbo dzechionde-onde dzinofanira kudeclare kuti Mwari, kana uku ndisina ropafadzo yangu, garai maregedza kundi. Kana ndisingaendi nemi, akati kana ndisingaendi nemi Mwari, musandibvisa pandiri. Kune dzimwe nzvimbo dzatakabva tikaenda kwadziri, but dziri nzvimbo dzechionde-onde. Uchinosvikako so unotanga kuona kunge zvinhu zviri kuda kufamba, uchinyatsoona mazuva ekutanga zviri, but uzonyatsoona pakati kuti hapana kana michero iri kubuda. Kufamba kwandakaita ndichibva panzvimbo ndichienda kune iyi kwandaitoveyo pamwe zvaive nani kana zvakada. Zviri nani kuti ushandise power neauthority yawapiwa naJesu, utaure kuti Mwari, kana nzvimbo yacho iri yemuonde ngaigare yatooma kudhara ndisati ndapinda mairi. Ndigare ndazviziva kuti hakuna nzvimbo yakadaro. Ndigare kuti umwe kune mumwe akatobata michero yake in a certain area, but when somebody gets into that area haana chaanowana, haana chaanobata. Saka ndo patiri kuti panapa dai Mwari vatibatsira kugara wasvinudzwa meso, kutogara watokumbira kuti Mwari, if that place has no blessing for me, if that place has no fruit for me on my map, on my spiritual atlas, let that
place be dried up. Ngaichigara yatongoregedza kupinda musyllabus mangu pamhepo pangu kana pai. Only take me to areas where you know handisi kuzotungamidzirwa mashizha. My God, I hope I'm speaking to somebody. Ndakuda kutopenza. Dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatitira zvakanaka. Pane ma-promises anoitwa in life. And when you are looking at the figure of the fig tree or the symbol of the fig tree, there are promises that are made in our lives. Where you see things are things which are being said, they look fruitful. They look as if things are going, I'm going to move into another sphere. I'm going to move into another zone where I'm going to enjoy life and so forth. But when you get to those zones, then you discover, zvakaoma, maonde achabatika. Jesu ari kuti, pakare ipapo, you have power. Muonde wese uri mulife yako. Unotungamidza mashizha but usina mafruits. Ngawuomeswe. My God. Pane pandofana kuti Mwari, even iri mota yacho, Mwari, even iri imba yacho, Mwari. Oh my God. Even uri mudziyo chaiwo uripo, kana uri wechishizha pasina fruit, Lord, muonde wacho ngawuome. Ndofire muonde wacho ngaugare waoma. Dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatitira zvakanaka. Ini hanhasi chitsvambe chacho chatoya kwauri ndatopedza. But one thing that Jesus is giving to us today is the power to command every fig tree that is only providing leaves and no fruits to dry up, to wither immediately. And this is going to be my prayer even as I close right now. Let such fig trees wither. Zvitori nani kunzi hauna akashaya kana kuti haatorina angori ega kana zvitori nani pane kugara nemionde inoisa mashizha. Chakaipira kuti mashizha anga ari panzwa Jesu kuchinzi akatoona ari kure akati no, this is right, this is good. Pachanosvikapo chanosvika tichitodya chanosvika tichitonwa, but azosvika pedyo ndopa akaona kuti no, hapana kana michero. And pane munhu wandiri kutoprofita mulife yake iko zvino, uri kutonyatsoziva kuti you have been through such situations where you have seen light, signs of light, good signs, everything. Uri kure, you are seeing and you're saying, oh my God, this is going to be good. Oh my God, this is going to be wonderful. Oh my God, this is going to be fruitful. Oh my God, this is going to be very special. But wasvika pedyo ndopa uchaona kuti hapana chiripo. Dai Mwari vatibatsira kuti whenever you discover, may God give you the courage and the power to be able to declare and say, muonde ngawuome. Kana uchindipa mashizha chete pasina michero, muonde wacho ngawuomeswe. Dai Mwari vatibatsira. Ndinotenda vese vanga vakateerera, ende ndiri kungotenda kuti kune umwe munhu ane chaabata. But my prayer now, before I go, ndoda kundinamate Mwari vatibatsire. May God do two things, help you with two major things. Number one, to open your eyes so that you may be able to see pauri kuisirwa mashizha but pasingazofi pakaita michero. Because a lot of people vari kungoramba vachitenderera vari pasi ipapo pamuti vachingoti achaita maonde achaita. Jesu havana kumbogara vakati muonde I declare right now ibva waburitsa maonde. No. Vakatongotaura kuti apa hapana chiripo, ngatitongotaura zvitongooma toziva kuti kudenga korejestwa kuti hatina muti pano wakadai. And that's exactly what he did. And we want to pray kuti dai Mwari vatibatsira to open our eyes so that you may be able to see pauri kuisirwa mashizha chete, and so that you may be able to see pauri kutungamidzirwa mapromises chete pasina michero. And number two, toda kuti Mwari vatibatsire, give us the faith, the power, the zeal, kunyatsonzwa mauri kuti no, chega chisiri productive in my life, let it be detached, whether it's work related, whether it's friendship, whether it's relationship, whether it's what. Mwari garai maomesa henyu mionde yese iri kutitungamidzira mashizha tichivarairwa. Because chakaipira kutungamidzirwa mashizha, unotambisirwa nemakore, unotambisirwa nenguva.
By the time yaunozoda kunoti hauchagoni kurecover pane zvawarasikirwa nazvo. So we want God to give us that faith and that boldness to be able to stand and say, kana muonde wacho usina zvibereko, zviri nani uome. Timirire mionde ine zvibereko kana yakunzwa paupenyu hwedu. Dai Mwari vatibatsira. Shall we pray? Father, in the mighty name of Jesus, I give you glory and honor for this word. I believe you have spoken to somebody right now. I believe you have spoken to somebody's situation right now. And mighty God, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, open our eyes so that we may be able to see every fig tree that is leading us to itself through the leaves that are green and shiny and promising, but without fruit. Let it wither, let it wither, let it wither. In the name of Jesus, mionde yese yakadaro irikutungamizira mashizha paupenyu hwedu ngaiomeswe nezita raJesu. Baba, tinoda kuti kana tasvika tikaziva kuti hapana chiripo, zviro kwazvo meso edu acharamba achitarisira pane zvinobva kwamuri, pane kuramba tichipiwa mahopes nezvinhu zvatinoprovidwa nemionde yenyika ino. Help us, Father. Help us, Father. Help us, Lord. Deliver us. Pese patakafukidzirwa nemashizha zvekuti taakutya, taakunyara kuti mionde iyoyo iome nekuda kwemakore atagara tichingopiwa mashizha chete. Father, deliver us from such environments and from such entanglements. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Mwari ngatibatsire. Ndoda kutenda nenguva iyoyi ingava yaita duku zvayo, asi Mwari ndinotenda kuti pano wavataura naye. And my prayer for you from today onwards will be, may God help you. Mionde yese iri mulife yako iri kukukandira mashizha isina mafruits achauya, ngaisve yaomeswa zvayo. Muzita raBaba, muzita reMwanakomana, muzita raMweya Mutsvene. Amen. Ngatimboitani mutito